vasadzi vakore tambudzi. That's a truth. Rina namba raya guy. Vasadzi vori tambudzi. Auna munhu asiri mudzinga musadzi apajaratani. Ngori zviyafana. Ndingari ani vinobva kazovo risingo ringa chigede ene ari ringa chigede ola muti vakonda mbudzi ngori nne achoka plane yanga ene uita so rine riva nariso okay ola ari kutendera ari akori ari chigede nga plane yangu ari kutendera chinobhora ndichori ari chiwana richa balance kaumachora borini chaidzeveina musati and avonori ino ina zvikorondoi tinola pasi nasara ni one ni auti nasani ngosolva zvikodo zvothe mari huwa inositomawo zvipa tomuya zvizovasondizori reuni varacheka zviliwa zvacho abe vazondizibhodhoni pano aunana rishuma richila holy shit une vanda vaonenda rindikadhivana pachawero vazvivona ndikoloni namandi yakrisi kawashi ndidzulani aunana zvimwe kei nama yosvika dzura pasi ringakonola rudzura pasi niya kuti umoita zvakatakata nopika nama ngogona kudzura pasi inofara nama yangu